Muri madzibaba? Ha? Eh, hongu ndiri madzibaba. Madzibaba. Ah, muri sei madzibaba? Ndinofara munhu waMwari. Ndinonyanya nakidzwa hangu nana madzibaba pavanomhoresa munhu vanenge style kavo. Kati maswera sei madzibaba? Haati taswera maswera nditi taswera maswera madzimai. I love it. But imi muri kuzviiti madzibaba sei? Asi munoshandira? Hongu ndinoshandira munhu waMwari. Ko mishonga iyi ndeyei kana muchishandira? Oh, uh, ndinchizama kuda kuti zviite munhu waMwari. Ndiye ndida kutoti zviite munhu waMwari. Saka mune muchisanganisa? Hongu ndiye ndichisanganisa munhu waMwari. Mushandira vanhu venyu musanganisa muti tumushonga tumuteuro tuchi. Ndeda kuti zvifambe munhu waMwari. Ah, kuna zvakadaro. Panyika panapa regai ndikuudzei chinhu chokwadi. Hapana chinhu chinonzi kusanganisa. Mwari akasika zvinhu zviri tutu. A male and a female. A boy and a girl. Darkness and light. Day and night. Hakuna pekuti unombozoti ndikuda hafu chakati hafu chakati. Ah no. Ai madzibaba. Chero muchisanganisa kudareko zvinezvi vanhu vacho havasi kutouya kuzoshandirwa futi. Mari haisi kubatika. Inzwai dzidziso yangu. Ndoda kuti muende munochinja mufokasane naMwari. Kana makatumwa naMwari ingoitai zvaMwari. Mazvinzwa here madzibaba? Ndazvinzwa munhu waMwari. Yes. Varoverei maoko vanzwa. Endai munogara pasi ndatopedza. Sanganisa. Ipapa makatogara panapa kutenda Mwari kuti vanoshandira kupi ndiende. Kune vanotoda kusanganisirwa. Garai pamba muri madzibaba. Mukaona paine auya iti aiwa. Munoziva kuti sei izvozvi izvi tichiramba kuti kana munhu achipa testimony tingoti ngofokasana nezvaitwa naMwari. Nekuti munhu akauya achiti inini ndoda kutenda Mwari. Vozi vakomana ndakahura inini. E, kuda kuverenga vasikana vandakadana navo ndinoverenga zvigunwe zvemumaoko ndopinda mune zvemumakumbo havapere and taiti tidya mari ndaikona kuti ndahaya taxi yangu imwe ini ndaenda ndiri kumberi imwe yoteera nebhachi rangu munhu akapa testimony yakadaro achiti ari kutenda mwari akatendeuka vanhu havateerere pati yekutendeuka kune vanenge varipo vachiti saka mudhara akanakirwa ko kana asina kuita chirwere ah, akanakirwa ndorunzukika mwari akuitirei zvakanaka go to straight to your point.